Kuparara kwemuchato waseWicknell naSonja kwasimudza mibvunzo yakawanda wanda. Vamwe vachiti Sonja akarambirwa kuti ainge ongo-complainer kuti Wicknell akuzvinyanya achitengera vaimbi hobho motokari dzinodhura. So gore rapera Wicknell pane post yaakamboisa achitaura nezvemari yake pabirthday rake. Wicknell akanyora mashoko akavanzika, izvo zvakamutsa mibvunzo yakawanda kuti aimboreveiko chaizvo. Maive muna November gore rapera, mutsamba iyi Wicknell akati vana vake vaviri chete ndivo vanomuda chaizvo pasina kana tarisiro yekuchiva mari yake. Wicknell akanyora achiti, vanhu vaviri chete vapenyu vandinoda zvisingaite, akabva aisa mifananidzo yavana vake. The rest makateya mari ndiri kukuzivai hangu. So maonero akaitwa nevanhu kubva pabirthday post e ndeyekuti chero munhu asiri mwana wake ainge akateya mari yake even Sonja. SveRudo vachipindura zvaitaura vanhu nezvepost yavo iyi vakati, it's a mere caption with no hidden meaning, hapana zvimboripo, ingori caption yandaisa papicture rangu. Zvisinei, mushure mekuparara kwemereji yake nemukadzi wake Sonja waakarambana naye, zvingava zvakanaka kuvunza kuti akamubatanidzawo here pakati pevaiti vaisamuda pasina kunangana nerubatsiro rwemari. Vamwe vari kuti Chivayo akaisa post iya nekuti Sonja ainge asina kumuwisha happy birthday. Zvino mushure mekuparara kwemuchato wavo, zvinonzwisisika kuti wai vazhinji vari kutarisa maposts aya ekumashure vachinetseka zvichidaro pamwe aive ma red flags. Pakave nemabatiro akasiyana pa social media. Wicknell ari kuratidza kufara neupenyu hwake nebusiness rake richienderera mberi, achiwanisa vanhu vazhinji kusanganisira maartists nevatungamiriri vechechi yake zvipo zvemari nemotokari. Chivayo wacho mushure mekunge pabuda mashoko ekuti muchato wake waparara, haana kana kuita seaive nehanya nazvo, ndokutotanga zuva nekupa motokari itsva kumuimbi Sniper Storm.